taindochikoma. Ndakazoona achisvika achichema. Ndikati uri uchemei? Zvikazi ndatorerwa bhegi ndadzingirirwa. Ndikati wadzingirirwa nani? Zvikazi ndadzingirirwa naNevha Nyamujara. Asi watora bhegi rangu. Ndikati achitora bhegi kuti kudini? Zvikanzi handizivi. Chibva ndati manje nyaya indoita sei? Baba wangu aripo chibva ndamutaura. Zvikanzi tangai maenda muSABHU. Kwabva tasvikaona SABHU chibva tamutaurira. SABHU pakati idzi nyaya idzi kwaNyamujara dzaneta nadzo. Endai kumapurisa. Ndikati chandoziva inini SABHU. Kumapurisa uko vakaona munhu achirwara vanomutora voenda kuona kuti pfungwa dzake dzinoshanda here kana kuti pfungwa dzake hadzishandi. Zvikaendo zvana kutaura zvekuti endai kumapurisa. Kubva ndasvika kumapurisa ndakasvika ndikaona mapurisa pasina. Wabva ndagara mapurisa. Mupurisa achizosvika ndichibva ndamutsanangurira nyaya yacho. Mupurisa akati izvo zvemunhu unorwara kwaNyamujara. Takambomutora Nyamujara uyu tikaenda naye tikamudzosa. Iyi inoda vane masimba vana Mambo Mutasa. Endai kwaMambo ndokuti nyaya iyi iparurwe itaurwe chokwadi. Kwabva ndauya kuno. Kwabva ndaenda kwaSABHU. SABHU ndichibva ndataura naye. SABHU akati dare renyu richapinda musi weSaturday. Ndichibva ndaenda kumba. Saka ndaenda kumba kudaro zvikati tichatumira Samuel. Saka Samuel ina handina kuriona. Ndazotofonerwa ndofunga kwakuruma past 12 here. Kuti makasungisa munhu mbuya Magura. Hamuchauyi kunyaya ngei. Ndikati aiwa ndakamirira Samuel sokutaura kwamakaita. Zvikanzi kurumidzai munozosungwa nedare. Makatomirirwa. Nyaya yenyu ndeyaNevha. Hanzo. Nevha wacho wawera. Apa ndandoda ndiro ndizive kuti paakatora bhegi. What was the intention? Angaida kuitei? Paakatora bhegi chii chakaita? Paakatora bhegi handizivi. Uyu ndiye ungakutsanangurira nokuti ndiye nyakudzingirirwa. Ndiye anoziva madzingirirwa akaita. Okay. Uyu ndiye musikana? Ndiye musikana. Ane makore mangani? Mangani? Simukotaura. Une 18 years. Dzakasvika 18? Uri form 5. Taura tinzi. Chaita ndechekuti ndaenda kuchikoro. Ndinoitwa Melisa Makura. Melisa Makura. Chimbomira utsenga. Yes. Waita sei? Ndaenda kuchikoro Maxine naye. Irodhi yakudarika nayo everyday. Of which musha wake uri kuSentral. Wadi kuzogara nepo. Saka Jeroro angati zvokumira pachisango. Vatanga mino zvakatanga kutaura achiti iwe mirapo. Saka ndabva ndaramba ndichifamba. Cause ndoziva kuti munhu anopenga. Vatanga kuuya kwandiri achimhanya achitomhanya. Saka ndibva ndatanga kumhanyawo pepa achiramba achiuya achindidzingira. Pandabvisa bhegi cause bhegi ranga richindiremera cause anga kutoka akutondibata ngakutobuda padhuze. Pandadonedza bhegi. Iye bvaite zvokudimbudzira kuti aenderei nekumberi kwangu. Ndibva ndamhanya bva ndamutangira. Bva ndakona pamusha paSanyamujara avarapa baba vake. Saka ndakakona ipo ndobva akabva amira kubva adzokera. Kubva atora bhegi randakadonedza iroro neheti. Ameno bvaenda nazvo ameno kumahede kwakazobatwa. Sorry, kare basi. Right. Nevha ndo. Simukazo shamo. Mira hivi kwa. Awena Nevha. Ndawela nako. Ndimbo wazo. Yesungeto. Asimgezi. But because nona yera badosi. Uyu munhu. Mental condition yake inozikana. Ndizvo. Ndizvo here. Ndizvo. Saka munhu kana akadaika chinge chavo chachekuti if he becomes a danger and to the ordinary people of community, then it means not for long peace of community. Ambono batsiwe
zvinhu zvake zvidii zvifamba, because mukana mataura ita musikana hatichazivi kuti intention yake yange iri intention yake iri kubata musikana here yekutora bhegi here kana kuti kutora bhegi ayatora bhegi chakamunakidza pakutora bhegi chii anga chidei mibvunzo yese kuda chii ina maanswers ende mibvunzo iyoyo tokubvunza mubvunzo kuti dai anga akabata musikana uyu musikana asina kumhanya chii chachida kuitika mukuda kundizvato ndikuti kana mimi muri sababa muri kuziva condition yechii yemwana wenyu ngatiite zvinhu zviri correct zvisingaiti kuti mwana wenyu awe kuti radambudziko munharaunda akutadzisa wanhu kugara zvakanaka ane here mishonga yarumwa vakambobaiwa majekiseni nemapirisi acho chingobatsirawo zvekurapisa mumaprofita zvazvatombowanana kuti waitorwisana nevanhu asi wanga adi unoti kana paine unonga amupa zvinodhaka ndo paanotanga kubva aita zvine asi wanga arai hapana mune wamuruziva here arikumupa zvinodhaka varimo pane umwe ndakambotuka wekomarembitawo tikati uyakopa munhu isu zvatoita manje kana munhu iye muchitomuziva chivayamatoisa zita rake mangwana chaivo nditotsvaga vanhu ivavo vanhu vari kubika tototo vari kuita zvembanje vakuita zvechi izvi nditovatsvaga munomu handisida kumbozwa kuti muno mamutasa muno mune munhu ari kuita zvembanje zvetototo mared carbareta chii hatisida kumbozvizwa izvozvo not in Mutasa district hakuna zvakadaro hatisi kudai kumbozwa izvozvo kuti taisai munhu andikuona munhu angaenda kurehabilitation right handiti akudzoswa futi kurehabilitation nemunhu auya komupa futi mbanje aiwa munhu iye amupa mbanje ngaabatwa saka imi kana mutonewa mutoziva makatomubata makatombotuka chivya manyoresa zita rake ndo vanhu vandikutsvaga mazuva ano ndo vandikutoda chendichivya matovataurira paarea pachipa zvakomana has not in this village not in this district tikangokudzwa chete izvozvo kuti uri kutengesa mbanje uri kubika tototo uri kutengesa tunodhaka waenda andizvo mbuya muda kuti ini ndiri kutaura kuti kuenda kwandakazoita kuna sabhuku ndakaona kuti nyaya yashata nokuti mwana wegore rapera waitobata mbudzi kuita mukana ndo pandakaona kuti apa pakutoenda koshata ukaona munhu achibata mbudzi ndosaka ndikuti kana matoona zvadaro handika ukwana kwasabu yabota rembudzi ko akaona munhu angamuka ndozvandikutaura kuti he has become a dangerous element in the society and anofanira kuenda kuti adi abatsirwe munozwa here baba right Maneno na kumbe. Zingira no kadzini muzojo wa kwa kesi. Akamdzingira no kadzachi akazoguma kurwa nomukadzi nemushambo. Manini pa akudzingira kuti mukadzi. Saka zvamunoita tauti wanyamujara ngaambudzoke kuri yapo kana mutadza kumudzosa tokubatsirai dai ndotokumbira kubatsirwa mama kuti zvinonga chiri chirwere chekuti titadze kuwirirana nevamwe vanhu ava taiwirirana chaizvo asi kana hazviiti kana patodaro pamwe patoshata kana ndurudaro zvatoshata ende itori mhosva pachezvayo imhosva kutorana nemhuka itori mhosva imhosva inonzi bestiality kana akamboenda kuriya akasachinja uye adzoka kucommunity yokusiga chinhu
habit yake. I think psychiatric evaluation then orikomendwa nokuzongoma huru masvingo vanhu vakawanda taendesaipo because kuisisi for free vanhu vakadaenda vatodiwa ipopa kubhadhara kana mari ngoma huru yomasvingo psychiatric unit yeromasvingo kubhadhara mari akuti anochengetwa ipo zvakasimba isolated muziva ngoma huru vanokuda psychiatric evaluation anonga naye tomu evaluate apa torekomenda kuenda ngoma huru because that is best zita zvizvona then akazopara mhosva mamiriro akaita namajor zita aenda wajeri because major zita akanasa kumutarisa zvakanaka naafunza kuti aita achihis normal sessions saka anoenda wajeri saka kuti zvavhuita izvo zvakakumbidza aevaluate psychiatrist akaevaluata then orikomenda kuenda kuchiburia zvitaura mambo izvo ngoma huru aibhadharisa kana sendi kuzomutora akaita because kuna zvichazoa anzani chatana Never. never uruzwa never isu toda kubatsira uruzwa yesu mamiri akaita isu hatoda kurasa toda kubatsira kuti zvinhu zvako zvifambe zvakadii zvakanaka handizvo kuti urarame life yakadii yakanaka handizvo usanetsana nechii nevanhu ungogarire zvakanaka magariro avaita kudhara ndozvatikutsvaga ndozvatikuda saka uchaona tikakuti tikakuendesa apa hausi kuti tida kukusungisa kada kuti toda tikubatsire kuti zvinhu zvako zvifambe zvakadii zvakanaka kana zvangonaka udzoka kumba ugara zvakanaka nevabereki nechii zvese saka zvanda kuita mangwana unozwa neva ndikuti mangwana chingani sanda tikasi kumuona takuti mandi handiti akuenda kuevaluation kuwhatsapp musi chingani mandi then tochizwa kuti dokta anenge ataura kuti zvakamira sei zvokuda chii nechii wazwa neva saka ndichakutumirai motikari handizvo ndichakutumirai motikari woenda wonona dokta wobva kutarisa kuti uda chii nechii then mapedza motsoka kuchii motsoka kumwe ndizvo kaneva vanyamutara saka mande makuseni mungu ndiri maenda mande makuseni ndokutumirai motikari obva aenda kupsychiatric evaluation mochitaura kuzida kuita sei zvakuita sei kuti agare navo zvakadii zvakanaka handizvo mbuya ndizvo takumboti timubatsira kuti vana vaite sefa mambo handisonyatsa zvinzwisisa taavana mbuya izvi ndikuti zvataakuita musi wemandi taakumutora neva taakumuendesa kuchipatara unotariswe kuoneka kuti palebho yaari yeupi yaruda ndeipi obva apiwa yeupi iyoyo kana iri yekuti amboufundikire achimbobatsirwa ari paari ufundikira umboita kwaari wodzoka zvinhu zvake zvanina zvakanaka. Yes, because even nyange tikaenda kumapurisa handiti mapurisa anongoenda usvika uvhanzi ngaavhariwe avhariwa meja zita nomutora kuti arai mental condition yake kuti chii iyo zinto zvakadai ngatsoke kuti saka hapana zvataita isusu tikuti ngatitosolve chii ngatitosolve dambudziko racho iroro ngatitosolve vafamba vasavhurwa kodzero dzavo vari vechikoro ndio zvandikutaura kuti izvozvi is not only iye handiti it means kuti wese musikana akanzwa kuti ndo zvaitika kune uyu hapana achanangidzwa nekugara kupi kana kutofamba kuarea akambona kutaura saka kana yaitodaro he has become a threat to every girl child arinchi ari munharaunda yese ndo zvatuti hatikwanisi kudaro tinomboti timubatsire zvinhu zvifambe zvakanaka handizvo saka isusu nyamujaro mandi itai redi newe anzani never mandi ndokupai motikari ndizvo kaneva handei